Sam. Maka komora gawas ka gadano gradad. Grapatur. Amen. Grapatur. Nungache Jehovah mbele yam tere grapatur. Maka komora gawas ka gadano gradad. Amen. Hey, mununuri wacho pane nguva yaakaonekwa achiuya achizosunungura vanhu vose. Saka tinoda kubva netsamba dzacho tichidzitaura imi muchinyore zvichitaura kuti Mwari ane chido nevanhu. Mwari anoda kuti vanhu varambe vari paari. Kana vakatadza vakarasika, Mwari anoda kuti vadzoke pakare. Ruka raapostoli. Yatanga basa iripo. Yes. 22 number 7 kuna Ruka Pasika nechirayi. Rugare vana vaMwari. Tiri kutaura nezvepasika sechimwe sechunhu chekupedzisira pamusoro pesungano yekuti vanhu vadzokere kuna Mwari. Mwari achisika munhu pane chishamiso chakaitika. Munhu akasikwa akakwana. Kukwana kwandinoreva ndekwekuti baba havana kusikwa vari mukomana, vakasikwa vari baba. Mai vekutanga havana kusikwa vakasikwa vari mai, kureva pamhumu nemutumbi. Rugare vana vaMwari. Muviri wavaive nawo waikwanisa kutakura mugomo wemvura musi iwoyo. Muviri wavaive nawo waikwanisa kutakura mimba musi iwoyo. Baba vaigona kutonotema huni musi iwoyo. Rugare vana vaMwari. Asi chakanga chiripo, pfungwa yenjere ndo yakanga yakaisiwa off. Ndo yakanga iri paoff. Saka paita kudya kwambotaurwa nemukomana Makuseni
ignition key ichibvaita on computer ichibva yabata muiri wese ukareva navamwari nekutadza nekuziva zvose zvichibva zvazara pamwe ukareva navamwari. Saka naizvozvo Mwari anoda kuti tirambe tichidzoka pasika nechirayiro. Basa riripo nderekuti tiwane mapindiro panzvimbo yatakanga tapiwa nechekare, nzvimbo yerugare yatakasikwa tiri tikazviburitsa mairi. Ndo chinangwa chepasika kuti tidzoserwe panzvimbo yakanaka. Rugare vana vaMwari. Pasika yatiri kutaura nezvayo yakanga iri yekwaIsraeri. Takabvako chikonzero vazhinji vedu panguva iyo takanga tisati tavepo. Chinhu icho cha 7 kuna zvakazarurwa vakomana vaenda kuna 13 1444 vapinda the host of heaven. Vekumusoro vose vanoshanda nekutonga patafura yeumambo vakafunga kuti basa rapera. Zvanaka rugare. Chikonzero nhamba yavaIsraeri yakanga yapinda. Havana kuziva kuti aiwa seri kwenhamba yavaIsraeri kwakanga kuneni. Zvanzi makaonekwa mukadaidzira nezviguru umambo ihwohwo ukawira pasi neIsraeri. Ndo zvinotaura zvapo. Amen. Saka tariro iyoyo ndo yatiri kutaura pamusoro pezvayo yaKristu yakaonekwa. Wa Guru Rama,